akamubaya pahurö nebanga vasiya vafushira mutumbi nemashanga itoita zvikomba zvakadhumana saka uyanga kuti ashandi mari yake kuti ashandi mari yake. Ropa iranga rakangorasika tingangoti kungooneka kurasika pamashanga akanga ataurwa. Ukaponda munhu unogona kusvika panguva yekuti unozvipondera kana kuzviuraya wega. Unzi anwa mushonga ndozi kutaura kwakati achazosangana kudenga kuri kuti shona iyoyo kuri kuti yange itori shona yakakura. Akambobata mushonga futi vanetsana akudaunira mushonga kumusha kwemukadzi mukuru kachima kuti aiwa munire mushonga panapa itai sei ibvai panapa ndokubva uko akaitawo ndofunga kumukadzi. Muri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHood Trends apa tinokupa inyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe neka. Kutaura kuno tiri kuDZ extension panozikanwa nekunzi pachesa uko kwaitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza apa murume ane makore 55 ekuberekwa anozikanwa nezita rekunzi David Phiri auraya mudzimai wake Tabeth Jasi ane makore 30 ekuberekwa. Mushure mekunge vanetsana vataura zvakawanda vakati vairava vakanga vakarambana for the past 1 year asi nekuda kwokuti murume akarwadziwa maererano kuti mukadzi anga atoita move on achigarawo nemumwe murume zvakare azodzoka ndokusikomutora ndokumubaya nebanga akafa akanomukanda kwaamukanda kusiri kuzikanwa kuti amukanda kuvi. Saka pari zvinezvi tine malocal residents atinawo vehukama varikuda kutaura zvakawanda maererano nemafiro aita mukadzi uyu. Aiwa ngativanze vachitaura. Inini zita rangu ndinonzi Evelyn Zulu ndinogara kwaZvimba kuTarendeni ndichimirira mhuri yese kwaNajasi. Murume wemunyina wangu anonzi Tabeth Jasi akasvika kumba nezuro manheru ndokuuya kuzondudza kuti chiitiko chavakaita kuti tisvike pari nhasi. Akafonerwa foni yake ikatanga kuringa ndobva akudaira foni yake hanzi aingodaira achingoti svikai ndobva pasina nguva ndobva svika mota iyi yanga ine varume 2 ava Tabeth pakangoona kuti pasvika mota ndobva buda panze ndobva murume akateera kunoona kuti chii chikuitika ndobva ati ko une murume akubuda mumbumu une murume ingaona waitaura kuti una murume asi wakutaura kuti une murume pinda mumota ndobva apinda mumota. Murume pakati kwemukadzi muri kuenda naye kupi ndobva mutora ndobva musairira futi mumota ndobva vaendwa naye kunorasirwa marara zita racho ndikuti Kanganwe. Ndobva vaenda ikoko kasvika unoburutsa murume ndobva vatanga kurova murume. Umwe wacho airova murume umwe wacho achirova mukadzi. Vakazocheuka murume achiona mukadzi wakari pasi ndobva asimudzwa kanzi uyu tikutongomurovera mhosva isiri yake ngatirovei mukadzi uyu. Ndobva vabata mukadzi ndokurova futi ndobva vazoti kune murume chitora banga pesisa mukadzi wako zveshuwa murume akatora banga ndobva pesisa mukadzi wake akamubaya pahurö nebanga ndobva vasiya vafushira mutumbi nemashanga. Murume akanzi chirova pasi mota ikarova pasi. Tichitarisa vanhu vairova murume nemukadzi uyu vachizopa murume waTabeth banga vanga vanana ndivazivi. But chasakisa kuti vanhu havazosvika pakurwa chakange chiri chii? Kurwa kwavaita kwanga kutorwirawo mukadzi sekuonawo kwangu. Tabeth ndiye munin'ina wenyu naye? Vengu vane nguva yakareba sei vachigara nabandiki venyu? Vanga vane 5 years. 5 years. Vange vaine vana here pakugarisana kwavaita? Vanga vainawo. Vanga vana vangani? Vanga ni vana 2. Chiitiko chekuti vanhu vairwa zvakaitika kuri kumanguva yake? Zvenguva handizive kozi kuseni kweFriday munin'ina wangu ndakatotaura naye. Kuseni kweFriday kuti ndizoziva zvakaitika nguva yayo handisi kuziva. Alright. Zvichinzi zvaitika usiku hweThursday nayo? Akati Friday. Friday manheru. Alright. Zvinorwadza izvo. But tichitarisa mama munin'ina wenyu makapedzisira kutaura naye zvarini? Pafoni? Friday kuseni. Alright. Muchiri kurangarira mashoko amapedzisira kutaura naye? Alright. Akatotanga achindiseka kuti
munhu ungasviye foni yedhora. Foni mazano dzachipa dzakuita dhora. Ndikutoya ne2 ndikutenga foni dzenyu $2. Dhora muchibata imwoko imwoko. Ndobva ndototi kune dzimwe dzikuita 50 cents. Tichiseka zvedu. Ndobva ndazomuti Tebi uriko here kumba. Zvikanzi handiriko uchauya rini kuno. Zvikanzi ndachida kuti ndiwe papa. Kuna Saturday Sunday ndiwe ndikokuona ndidzokere kumba kuzi ndevana chikoro vakuvhura. Ndikati murume akakusendera here mari yechikoro yevana? Akati zvese akatonditumira zvese zvoti maschool fees zvese ndabhadhara. Chikafu zvese ndatenga zvese bo. Zvoti mimi zvinhu kana sina kutokwana ndokwanisa ngopayowo mari. Mowedzera mari kuti muite zvamuri kuita. Namba hanzi yanga iri 2. Alright. Vanhu vakarwisa Tabeth. Kuona wakazokwana 3 kozi murume wacho andii ndiye akazopedzisa. Vanhu vanga tova 3 iye ari 1. Alright. Tanzwa zvakare mashoko ekuti murume waTabeth akazofona mushure mekunge asvika kumusha. Akati chi? Akafona mimi wangu anogara kunoko. Alright. Achimudza kuti munoenda pakati ndauraya koma wenyu. Patakatsanangura here chiitiko chacho kuti zvizvafamba sei nhoroondo yacho naizi? Handizivi kuti akamutsanangurira here kozi ndikutobvunza nawo naye pano. Achiti nini akatondifonerawo 8 o'clock. Nino past 8 achisvika kumba. Alright. Okay, so akazobudisa nhoroondo yekuti murume ndiye akapuwa banga akabaya. Ndiani munhoroondo semanzwira maita? Akaibudisa? Ndini. Handiti? Ndichifonera sisi wangu anogara kumasoro. Alright. Memazvinzwawo nani mama kuti murume ndiye akazonzi chipedzisa munhu anga akanga arohwa kudai? Ndiye akatondiudza. Alright, iye nyakubaya wachona? Alright. Saka akatombotaura nemi nhoroondo yacho neisa achitsanangura zvamaitiro azvo zvese akataura neni takatotaura tese akatooneka kuti ndozvarikupedzisira kuonana hatichaonana futi vanhu vangu dzatova nherera kozi nyaya iyi kana ndikati tendedorendo zvaizvezvo handibudi munongosara muchiudziwa vanhu saka panguva yaida kutondiudza madirection ekuti ndofamba sei kunoko kuti akaponderwa papi ndopakatanga kukomba vakomana musha wangu nemalights kozi vasikana vana ndovafonera kuti ndozviri muno mukicheni kukurukura nemurume waTabeth kundiudza taura achi nina wedu saka pawakafonera vakomana munharaunda iye pakanoti chiedza chakuwanda panze apa shwa akanditsvedza padhoo uda kuenda. Alright. Akabuda padhoo. Alright. Ndiani akabuda padhoo? Ini ndakabuda ndikanomira panze ndichiona malaitsi yaitoti ndimuzi asabude panze vanhu vasvika tobva toona ari padhoo achichoka kuti malaitsi ari kuwanda tobva ngondisaidzira kundobva ngobuda achienda. Alright. Saka murume waTabeth ndiye akabuda achitiza? Alright. Saka mama muri kutaura kuti murume waTabeth makatokwanisa kumuona makatotaurirana pasiri pafoni naye? Pasiri pafoni, face to face. But makafirawo sei mama muchimutarisa achitsanangura nhoroondo yake kuti ndazopuwa banga ndakabaya nekuzoti paitsanangura aitochema nyaya yake yeseyo akatsanangura achitochema achitoti ndopera kwazvinhu. Alright mama, toda kutarisa nyaya izvi zere kuti kuona kwenyu semaonero enyu munhu akazosvika pakuda kuzviuraya just because angapuwa banga kuti abaye makazvitambira sei zvinhu izvi kana kurunzi angapuwa banga zveshuwa kuti abaye asina kuita nechido chake? Handina kusvigamuchira zvakanaka panguva yacho yeshuwa zvina kundiitira zvakanaka nanhasi so ndichiri kuita kudedera ndisati ndagutsikana kuti Tabi akafa. Tichitarisa mama Tabeth anga ane makore mangani ekubereka? 30 years. Ko murume wacho anga ane mangani? 55 years. Alright. Vana vavo muhomba wacho anga ane makore mangani? 7 years. Achiteerwa neane 5 years. Alright. Zvinorwadza mama, chiitiko chinosuyisa pamakazvinzwa achitsanangura nhoroondo iyeyo ndanani vangu vari padhuze pamakakwanisa kukudza kuti ndozvataurwa nabamudiki? Ndakaenda kwamama wangu next door yangu ndo ndanovatsanangurira nyaya yacho. Ndanovatsanangurira ndopa vakadedza sisi wavo mama vangu ini ndobva vakutoudzana nyaya yacho ndopa yakadzongozara. Alright. Right. Ndikupi kwame muri kumba kwenyu ndikupi mama kwamaitaura nabamudiki uko? Darendeyo. Darendeyo kutama. Alright. Zvinorwadza mama. Makafila sei mama muchinzwa nzi munin'ina wenyu ndo zvaitika zvakare muchizoudzawo vanhu anana mama wangu ari padhuze zvakakubata sei? Zvakatotsira kunetsa zvakavabata zvoti mama vangu nyakutobereka havakatodirwa mvura vasisatoziva kuti chii chaitika vakatanga kudaidza mwana wavo Tebi uya zvakatovanetsa chiitiko chinosuyisa ichi mama, chinosuyisa. Patinoziva vanhu vechikadzi muri vanhu vanotaurirana even ma-deep secrets. Pane here zvimwe zvaimboti munin'ina wenyu aikuudzaiwo mumashure?
Masekireti ake aindudzawo ndikuti murume wangu ane shanje. Okay. Ndio zvimwe zvezvinhu zvainetsa. Anzi ane shanje. Ane shanje. Shanje, alright. Okay. Wozvireizvo kuti aida kugara achimumonita pese kuti ari kufamba sei. Pese zvoti kana akatouya foni yake ikasadairwa kwaigarika. Aifonera chero. Chituko chinosuyisa chimama. Tabatikana semhuri yeZimbabwe. Tabatikana. Toyo zvakare kugarisana kwavaiita. Vainetsana here mukugarisana kwavo. Agara kunetsana vainetsana nekuti murume aishanda aiwa Friday gege kumba kwake. Saka foni ikatofona wanga asingagutsikane kuti ihama here. Aitongoti mukadzi wanga kuti amusikanzwa. Ndozvo zvinhu zvakazokonzeresa zvisvike pazvasvika. Alright. Zvinorwadza saka pane vanhu vainetsana navo tingati hameri kana kuti ainetsana nemurume wake. Nemurume wake. Alright. Wozvireizvo kuti vanhu vakazouya vachiasista vachirowa zvakare ndo vamwe vachona naiko. Ndinoda kupa yambiro kuvarume. Kana mune dzimba dzenyu nevakadzi venyu garisanai muwirirane. Usingafungirani zvakaipa. Sanoti bata apa. Zvinozokonzeresa kusvika nenyaya dzakadai. But mama tichita so munin'ina wenyu munhu here watingati aipinda-pinda. Munhu angasingadaro zvake. Muchizonzwa kuti pane vanhu vauya vachikanganisa rudo rwaTabeth nemurume wake vachivarova. Makafungirewo mama, makaonawo senyaya? Ndakafunga kuti pamwe aitoita zvezvikomba ndozvandakangofungirawo kuti pamwe zvikomba zvakadhimana. Vakasangana Uyanga kuti ashane mari yake kuti ashane mari yake. Mama pachivanhu chedu tinoziva kuti Tabeth pari zvino akatotiteerera ari kutonzwa zvatiri kutaura. Mashoko amunoda kumuudza kumhuri kunyanya kumhuri yakaponda yatoongozika ingava ipi angava mashoko amunoda kumutaura? Mashoko anoda kuudza mhuri yakaponda ndeyekuti zvaita mwana wenyu handina kufara nazvo. Takatobatikana zvokuti dai muri vamwe mauya totaurirana panyaya iyi. Zvinorwadza. So titarisa ainzi Tabeth ani zita rake nesenema? Tabeth Jasi. Jasi, alright. Ko murume wachona? David Phiri. Vemutemo vepolisi vauya vakaenda patawana ropa ranga riripo, asi imbwa idzi dzaedza hadzo kutera tora hwema, asi kwadzazonosvika dzaratidza kuti munhu akanga akasiya ropa iri haasi wekwedu, rotongoriwo ropa rakanga rangosiyiwawo. Munoziva munyika muno mune zvizhinji zvinoitika pakugara kwedu kwatoita vanhu, saka hadzazokonewa kuti dzione kuti wedu ari papi, saka dzazodzoka hadzo dzisina zvadzawana. Alright, baba, tichitarisa ropa iri raonekwa ringe riri pai, chimiro chacho mamirira zvinhu zvakaita? Ropa iri ranga rakangorasika-rasika, tingangoti kungooneka kurasika-rasika pamashanga akanga ataurwa. Taingofunga kuti munhu anogona kuvigwa pasi pemashanga ipapapo, ndo paranga riri. Ranga rakangoti apo neapo, asi ranga rakaomarara kuratidza kuti harisi ranhasi. Saka isi tose tanga tangofunga kuti pasi pemashanga apo ndipo pangawanike mufi uya tiri kutsvaga, asi taona kuti hapana chiripo. Ndo patawana ropa iroro. Zvinhu zvangotinetsa kuti toita sei. Imbwa dzapfuura nepo, asi chokwadi hapana zvazawana. Vamwe vatauriri vati penge paine hembe zvakare, penge paine hembe iri, penge paine ropa yacho? Hongu hembe yanga iripo imwe chete, chinenge chivhesi changa chichiratidza kuti chongoriwo itopi yevanhu mukadzi. Asi tichiona hedu topi iyoyo haisi yemufi, inongoriwo hembe yakangosiyiwawo nemunhu akanga angosiyawo zvake. Zvinhu zvinoitika pane zvakawanda zvinoitika, hembe iyoyo haisi yemufi. Saka tazongoti yangozotorwa nemapurisa kuti vakonfirme kuti vangoona kuti hembe iyi yaive yemufi, asi tese tairamba kuti haisi yake. Tichitarisa zvikuru baba, imbwa dziya dzemapurisa dzinogona kufemedzwa ingava hembe yemushakabvu dzotanga kuita sechi yadzo. Dzambouyawo here pfungwa dzakadai? Zvamboitika here zvinhu zvakadai? Zvaitika, asi chatamboti shorei zvangu ini savajasi ndashora chinhu chimwe chete. Hongu hurumende hatiishore, asi ndangoshora kuti padzatangira imbwa idzi hadzaifanira kunge dzatangira pane ipapa, dzaifanira kutangira kumba ikoko ndo kwadzaifanira kufembedzwa hembe yemufi imwe chete yaigona kutora hwema, dzichibva ipapo dzichiteera dzichienda nekwakaenda mufi wedu.
saka dzangotangira apo kuti ropa riya harisi remufi saka dzinogona kurasika saka dzarasika hadzina kuzokwanisa kuwana kuti dzingawane pane mufi. Tichitarisawo baba pane here kuchivanhu chedu kana kunga uchinamato pane here mafungira muri kuita kunga kufamba kuti mufi tinge achiwanika kutata zviripo ndezvokuti taingofunga kuti dai vemweya vanga varipo padhuze taida kuti vatibatsire kuti vangazivawo here kuti tingakwanise kufamba tichinozivawo kuti wedu akashaya uyu kana kuti akafa ari papi. Zvino vamwe vemweya vambosvika ipapo mumwe wacho atiza ipapo tikatomutsvaga achiti haiwa munhu akafa ndiwo paari apo patawana ropa rokutanga asi pasazovhura mashanga taona pasina chinhu saka patazongonge takumutsvaga iye haana kuzowanika atotobva atotiza kuda kuti aratidza kuti ari kunyepa saka maprofita enhema akawanda saka tanga tichikumbira kuti taida kutsvaga maprofita chaiwo because apa tanyara chose kuti anyepa kuti ndo pane mufi aripo. Isu tazonomhanya kunoshedza mapurisa tichifunga kuti munhu wedu tamuwana aripo ipapo tatozochika kupabata asi mapurisa asvika ipapo vazovhura vakawana pasina chinhu chiripo. Saka maprofita ndoda kukuudzai musatinyepera, taurai chokwadi ende namatai musanamate nhema. Ende zvakataurwa kuti kune maprofita enhema achauya taaona nhasi. Tinotenda zvikuru kuti kudzidza kuperi. Ndini vaJasi ndiri kutaura ndiri kuno kudzivarasekwa DZ tinobva kwakutama kwavamugabe. Tada kuyambira vakadzi vanhukadzi mukaona makunetsana nevarume vachiita zvezvokukunetsai imimi edzai kukurumidza kusuduruka handitika nokuti varume vemazuva ano vakangofanana nemahwiza. Mahwiza anozviruma achizvidimbura makumbo. Pfungwa dzavo dzimwe dzacho varume vanotorwa pfungwa nenyaya yetu yetunonzi tumutoriro. Saka vanhu vakadaro havateedzwi. Munourayirwa mahara vana vamai vangu vanhukadzi. Chenjerai kwauya hondo yevanhu varume vanonetsa vanakadzi vari kuoneswa nhamo. Isuwo varume zvakare imiwo vanhu vakadzi garaiwo zvakanaka muchiteererawo varume. Kune vamwe vane nharo vanotsiurwa saka ipapo ndipo munozenge makuita mangange nevarume saka mozopedzisira mozvoitwa sezvaitwa muzukuru wangu. Zvandiswisa ndabatikana zvisingaite. Titarisa kuti murume wachona waTabeth David Phiri akasvika kwazvimba akataura here zvavakanga vanetsanirana kuti azosvika pakubaya mukadzi wake? Airatidza kuti ainge achingonge ati ndakaona vakomana vavaita kunge ndo vaihura nomukadzi wangu. Saka ndofunga ndo zvakangomurwadzawo kuti ndatorerwa here mukadzi wangu. Munongoziva kuti mumwe munhu ukatorerwawo wako waunoda noumwe munhu zvinongorwadza. Saka iwo mukadzi akambosiyiwa kwenguva yakareba asingambotengerwewo kana chi. Iye aingosara anga asina kwanaye. Murume akataura kuti mukadzi amuchada. Saka mukadzi aingofunga kuti ndafree. Kuda dzimwe dzenguva anga ane friendwo yaimukwanisa kumupawo kasipo nechi. Saka paakanzwa kuti kune vamwe varume vanogona kuchengeta ndo zvakamurwadza izvo. Saka akauya akaona zvichokwadi kuti mukadzi wangu ari kugona kuchengeta. Kune vamwe varume vanogona kuchengeta chokwadi. Vaviri ava vange vane nguva yakareba sei vasiyana? Zvokutorana ndingangoti kwemakore mashanu 5 kana to 6 years kuno gore rino ndinotata kubata rechi 6. Ko panguva yavazosiyana vange vane nguva yakareba sei vasiyana zvokuti uyu akazonzwa pakati apa vakatombogara kwegore rese. Munofunga kuti ko kana iro dombo charinga vane rinozongozunguzika ungasiye mukadzi kwegore rese zvingaitawo here akoma. Pane zvimwe zvinombovavawo kana imi munhu womurume mungatadzowo kuvaviwawo here. Saka izvozvo handisi kutuka handisi kuita sei asi ndikutaura zviri pamutemo wokugara kwedu nemasikirwo atakaita. Chitiwo chinorwadza baba. Saka murume uyu achitobva kwaanga ari varambana nemukadzi uyu ndopaakasvika akazenga awana zvaakazowana izvozvo. Zvino ndizvo zvazoita kuti auraye mukadzi nokuti akanga asvotiwa. Zvatirwadza asi kudai takamuwana achingoita sekungoti anga achitaura nomukadzi uyu isi tisi taizongopedzisira taakumapurisa kutaura kuno tisi kudai takatovharirwa. Akaita lake asi iko zvino izvi zvanga azvipfuudza zvaita zvakanaka nokuti hatichanzwa simba kudai tangochemera kuti tiwane wedu paakarara tozongonoradzikawo mune zvakanaka pachivanhu. Iye hatina kana hanya naye izvozvi pari zvino kwakutama kumusha kwavamugabe kwaazofira kwanzi mapurisa vati totanga tawana ari kuno ndokuti tizoenda ikoko. Saka ipunishment yakaita sei achaora futi kawa. Saka ngatibatsira nehama kuti tikurumidzewo kuwana kuno kuti tozongoona kuti nganochemawo mukuwasha asina handimboenda kunochema nokuti umonde wacho wakanyanyisa zvikuru. Tinoti Tabeth pawakarara kana wakaurayiwa zvechokwadi dzokera kune munhu iye muonese ndondo nemhuri yake yese
kwese ikoko nyuka haufe zvokufiririra tinoziva kuti ucharwa hondo yako kusvikira ameni. Pari zvino tigere nehanzvadzi yaTabeth Jasi. Baba, tichiti nematambudziko nechitiko chinoswisa chaitika kuno kuDZ Extension. Ndikangoti zvakandirwadza because pandakafonerwa nezuro sorry ndichitaura nawo achinditaurira kuti hanzvadzi yenyu yakutisina because ndanga ndine mari yandaifana kunge ndichimupa mari yechikafu. Alright, yes. Zvinhu zvakandirwadza zvokuti magaro vemuno ndinorongotiwo ngawabatanei, hazisi kwandiri chete asi kune kwamuri zvinoitika futi zvekare tikatadza kurongeka zvakanaka. Ndisana baba tofanira kuchengetedza madzimai edu. Ukazoona vakunzi baba uya apa uronge musha, ndiwe baba urongerwe nemukadzi. Asi kana takusvika kuzvinoponda vacho vanotibikira chikafu hatina zvatagona. Zvandirwadza zvisingaiti. Zvatibata ndozi tatobva kunyumba parliament tatosiya basa, ndozi mhuri idzo ndidzo dzatoshandira. Kana tabereka vana toziva kuti vana vada kuchengetwa nesu, tokudza kuti ndonyika yacho. Asi kana tasvika paextended yekuti takusvika kunouraya munhu anotiberekera mhuri, zvatibata zvisingaiti. Asi vagaro vemuno ngatibatanei, tigofamba pamwe chete, tigoona kuti sisi wangu maybe wachasvika pakunguva yekuti vachawanikwa zvisazoperera kwandiri. Kana zvikaitika kwedu kuNew Parliament uku tinokwanisa kumhanya sekutibetsera kwamatoita. Tazvinzwa nezuro kuma9 manheru tatobva kubasa. Tobva ndatofonerwa nahanzvadzi kuti musikana ari kunzi akabayiwa nebanga nemurume wachona, asi murume wachona atoenda kumusha kwazvimbo achinoti challenge pamusha wakaberekwa munhukadzi aimuberekera wachona iyeyo. Kwakunosvika achinotaura kuti ndabaya mukadzi wangu hakuchina. Vanhu vakuda kuchiungana kuti vachinzwisisa kuti achititaridza kuti zvii zvakafamba sei, iye kwakutotiza. Hanhasi ndichiri ndakabatikana kuti tizoti hanzvadzi yangu iri papi, irere papi. Ndichiri ndakabatikana. Zvinhu zvikutotirwadza, zvikutirwadza zvisingaiti. Chokwadi ndinongosiyira wemutemo vachaita basa ravo, vachitibetsera, tozoonawo maybe hanzvadzi yedu tosvika panguva yekuti tichazosvika kuiona. Tinongozisiya maoko maMwari kuti Mwari ndiye anoitira achona yose. Ndingangoti mukosha wangu uyu ini handina kunyanya kugara naye zvakanyanya, asi pamba pangu inini aitoziva kuti munhu uyu anoziva zvemutemo ende aitotaura, anga ari very stubborn, rudhu wokutoti anga asingambotya kuti ndiani, anga asingambotya. But isusu paakanga tongoona ndozi aitoziva kuti munhu uyu ndikatadza kutaura naye zvakanaka tinogona kunosvitsana kumapeto. Saka kubva ipapo haana kubvira kangu, yakangova yakamwe chete pamba pangu. Zvokuti kana pandakatonzwa kuti ndo zvaatoita takatongoziva kuti ndo kutamba kwake, hazvina kutichisa zvakanyanya, but takatoziva kuti munhu uyu nekudawo kuti madzimai ake sasisi wangu ininiwo munhu aida imba yake, haikwanisa kuti arase musha wake, munhu angachidawo imba yake, akaramba akatsungirira kusvikawo apfudza upenyu hwake. Saka tichitarisa tingatoti murume uyu munhu waigara achinetsa achirova mukadzi wake naye. Vaitorwisana, vaitonetsana. Asi kuoneka chaiko chaiko tanzi ari kuoneka murume uyu anga asingaoneki zvekuoneka tiri kufamba semaonekero anoitwa kune vamwe anatsani wangu vamwe ndoziva, anga asingaoneki zvachose. Kutozvinzwa kwatakaita handina kukwanisa hangu kutozotaura nahanzvadzi pamba paanga asvika kuti tinzwe kuti akasvika achida kurwisa here kana kuti ane kakucharenji kaanga achiita. But isusu tanga takatarisa kuti nzvimbo kana ichinge ine vanhurume ndivo vanokwanisa kubetsera futi munhurume, asi panguva yachona yakatoona kuti panapa ndogona kurwiswa nevanhu varume vari kuuyawo, ndopakangobva akokwanisa kuti asi kubva atotiza. Saka nhasi wona angachitoterawo hangu tichida kunzwisisa kuti munhu uyu akazofamba sei. Ndozi munhuwo toteredza kuti kana munhu achinge angomuvha panzvimbo yaanenge amuvha, kuri kuti munhu uyu anogona kusaenda kure, anogona kudzoka kugara ari pedyo. Tichitochira kuti maybe anogona kupara futi imwe mhosva kuponda munhu waanga ataura naye, ndozi anga kutozikana kuti munhu ari kwazvi. Saka patazongonzwa kuti munhu azoparara
zvinhu zvisina mbonyanya kuti chisa tangoti Mwari anenge aita se atonga Satani kana adhonza tambo yake anenge achizvidhonzera pachezvo. Ukaponda munhu unogona kusvika panguva yekuti unozvipondera kana kuzviuraya wega. Tauriri vari kuti azvipfudza nemutowo murume kumuona hangu hatisa kumuona asi isusu nekutaurwa kwatanga kuti kunzwa kwataita ari kuita semunhu unzi anwa mushonga ndozi kutoenda kwaakatoita kwazvimbo akatoenda achitoziva kuti nini ndakunozvipfudzira kupi ikoko kwazvimbo ndozi kutaura kwakati tanzi hatichazosangana kudenga kuri kuti shona iyoyo kuri kuti yange itori shona yakakura yange isiri shona yekungoti inongopera mukota kuri kuti anga itoziva kuti mukufamba kwandiri kuita kwese ndichasvika kuzvinozvipararira panzvimbo yakati ndichazoita zvakati aizizira panyama yake asi chinhu chakazongoti rwadza dai anga ari umwe munhu zvake akangosvika kuti akakontinyorera kana iri tsamba zvayo kuti zitaurira kuti hanzvadzi yenyu iri pakati tisanetseke sezvatiri kuita izvi uze hatisi isusu chete iye ane kwaakaberekwa hazviperere futi kwatiri inzira inongofambwa yakafanira zvezvere ukataita dambudziko rakafanira iroro nesuwo futi hatikwanisi kuzokwanisa kuti tikubetsera hapana anokwanisa kuzokubetsera ndozi unhu wako unenge wakugara uri nzira unoparadza musheya wamunhu. So tichitarisa aenda kunozviurayira kumusha kwati zvaro ndingangoti hama dzachona vamwe vacho handivazivi asi tichagara pasi nehama idzodzo toita musoro mumwe chete tonzwawo kuti ivo vachati kudii sekupara kwawaita mhosva. Tichitarisa murume uyu aita zvemadhiragi here kuti azosvika pachidanho chakadai? Murume uyu anga akatonyarara but unyarara hwaanga akaita munoona isu totarisa pfungwa dzemunhu tikadzitarisa isusu pfungwa dzemunhu hatidzioni asi tikamusa panyama tinomuona semunhu akapusa asi anenge asina kupusa munhu iye anenge akatongwara ndozi ari kutokurongera hora nekunyara kwaakatoita. Alright, ndo mumashanga changa achitaurwa naye paidzi Samuel ndo mamba aitwa anga akaiswa munhu wachona. Okay. Yembe dzanzi Samuel panapo. Alright. Dzatotorwa dzabva dzatoendeswa. Alright. Saka vazombotora kupavhura wachida kuona kuti maybe munhu anenge akaiswa nechemukati but hapana chazombobuda kuonekwa. Saka tazenge tafamba tikazomboenda kumberi tichida kuona kuti tingaone munhu sezvo pamba toshaika patazongodzokawo zikanzi musasvike paarea inoyi ndokuzomira kwatazonge tichiita. But muchitarisawo ropa iri ringe rakamirira sei? Ropa iri mamiriro aringe rakaita? Ropa iri rinoita seiropa nyowani but ranga risina kunyanya kuwanda zvarene ndozi panonzi panopondwa munhu kuri wati ropa iroro rinofanira kuwanda pasi apo ndizvo sezvo saka ranga ritori shoma ranga risina kunyanya zvarene kuwanda. But muchitarisawo kuti iropa remunhu here maonero amazvamaitawo? Ropa ndiri munhu nangu magariro avaitaka ndimai vangu ndazongofonirwa unza weigara kunoko ndochaita ndiuye panapa. Saka ndasvika panapa pane mai vazosvika panapa vari kuti murume uyu anga ane mukadzi mukuru ane vana 3 anogara panonzi pane chikoro chiri padhuze pamachaina. Saka vasvika vari kuti hanzi akafona mwari wezuro kumanheru achifonera ambuya vake vakuru hanzi akavatizvoni ndauraya mukadzi mumwe weya wandaigara naye zvikanzi koini muri kundifonera kuti zviite sei? Zvikanzi ndangoti ndikuzivisei ndamuita sei ndamuuraya. Zvikanzi madi kufonera mukadzi wenyu? Zvikanzi muchamuudzawo mumuzivisa kana baba vamukunda vafonera baba vacho vanogara kwasvimbako ndokutaura kwaita sei kwakaita. Saka mai nini vacho ambuya vacho vadiki vavo ndovabva panapa mai manje vachikurukura zvakadaro nomatsananguriro avaita. Chiitiko chinorwadza mama. So tichitarisa nemukadzi uyu amai guru ava vange vaine vana here kana kuti? Information yatozobuda nhasi unze vanga vane vana 3. Alright. Nemukadzi. Saka apa mai vangu vachisanaungurwa vakafonirwa vambotsanangurira kuti atsaura kuti akamuisei kuti akamura. Vati hanzi zvizere zviri kuzikanwa nababa vari kwazvimba vacho hanzi akavafonera zvese zvakakwana. Hanzi akatoti chero makada kubvunza munobvunza chi baba vangu vanokuudzai zvese zvakaita sei zvakakwana. Baba vacho asi munovaziva? Vanogara kwazvimba. Zita racho raitaka kundibuda but pana munhu anoriziva panapa. Ana mama vari panapa vamwe vacho vanotoriziva. So tichitarisa tanzwa muchitaura zvikuru kuti vangu vatori nemumwe mukadzi mungataurawo mazera evana ava? Hanzi tudiki twakatedzana kuti munhu wacho hanzi gari grade 4 ndizvo amene hanzi grade 4 nekamwe kadiki tudiki twakangotedzana turi 3 nemushaka bvongwa nevangani? 2.
vanga vari vadiki kune umwe mukadzi vadiki ndofunga umwe wacho kumwe vanogona kutiinzanei kana vachiti vekuku vacho vanoita sei vanotidzana purazi ava vari kuti zvonanzi akambobata mushonga futi vanetsana nemukadzi mukuru ikokoko anzi akuda kunwira mushonga kumusha kwemukadzi mukuru anzi mukadzi mukuru akachema kuti aiwa munwire mushonga panapa itai sei ibvai panapa ndokubva uko akaitawo ndofunga mukadzi mukuru achidzokako saka zvichirezvo kuti kenkasiri kekutanga zvemishonga zvekuda kuziuraya mama pamazvinzwawo semugari wemunharaunda mafilo sei zvakubata izvi zvinorwadza zvandibata bhozi ndimai vangu vanga vasingataure nemunhu vanga vasingambodetsana nemunhu saka ndatoshamisika nechiitiko chacho chakadaro kuti aukamu inini chandongokurudzira ka ndichongoti kunyanya vabereki vedu havazvinzwisise kana ndakaenda ndichivatsanangura kuti mama murume wandinaye ari kundinetsa sososo vabereki vanoramba vachingotikurudzira kuti garai mese shingirira mwanangu shingirira saka ipo pakuramba vachingotiti shingirira ka sometimes umwe munhu agone kusheya nevamwe vanhu samai vangu vanga vakanyarara kuti nditi vaigona kusheya nyaya dzavo stereki nevamwe handina hangu handifungise kudaro bcause taitosangana mafunction kumusha uko kashoma kuti unogara navo vachikurukura nezvemumba mavo kuti sososo vanga vasikakurukura saka ndongokurudzirawo kuti vanhu ndavagare zvakanaka plus mwana akauya nedambudziko rake kuti ndo magariro andakaita muono kuti momukanzelawo sei kana muchitora mwana wenyu motora mwana nguva ichiripo ko mapurisa varegerei kuenda kumba kwemuchakabvu ari kunzi ari kushayikwa akushayikwe washeni yehembe dzavakapedzisira kupfeka kana bhutsu nekuti wema wemunhu unobvira padikita redu rinotangira pazvipfeko zvatakapfeka kusvikira kubhutsu chipfeko kunotori nesimeu saka ini pamafungira umwe ndaifunga kuti dai vanga vatanga vamboenda kumba imbwa dzanotora simeu iyoyo wozouya apa kana kuti dai vanotora hembe dzacho uko semapurisa sekuti vanenge vakapfeka zvidziviriro zvekuti ukabata hapana simeu yangu inini inokwanisa kuti ifemedzwe nembwa vouya wokanda apa pane blouse iri kana kuti sheti iyi imbwa yotanga kutsvaga kubva ipapo ichienda kumberi yambiro yangu inini kune vanhu vakaroorana kana kuti vanhu vanogarisana ini chikuru chandinoti kusiyana muri vapenyu chinhu chakakosha kana matadza kunzwisisana angava murume aita magirlfriends akawanda mukadzi ukanzwa kutoti muhana mako ini murume handichamudi ndinoti kunana mai kwete kudira varume ava mafuta kana mvura yakabhoila kana kuvaisira poison kunana baba futi ndinoti vana baba kwete kutora matanda kuponda vana amai kwete kutora mapanga kucheka vana amai saka zvinhu zvinorwadza ndine urombo kune mhuri yezimbabwe tarasikirwa ndine urombo kune mhuri ine mudzimai ari kunzi akabayiwa nebanga uye ndine urombo futi kune mukomana wacho ari kunzi akauraya saka ndine urombo hwekuti tarasikirwa nevanhu 2 mafamilies ndine urombo kuti pane vana pavanhu ava saka ndine urombo kuti tarasikirwa tese tiri kungochema tiri pamwe chete tine tarisiro yengoti harisi wese muna mato wokuti asiri kuonekwa dai awanikwawo kwanzi munhu iye anonzi akatomwawo kuti mushonga akafa but akauraya mudzimai wake zvisiri pamutemo hakuna munhu anonzi anourayiwa zviri pamutemo but kuti akanomisa mumashanga kumapomba saka mapurisa nekumbiro akwanise kufamba kubva panguva yaari izvozvo kuendawo kumakomba kunotsvagawo kumakomba uko kuti paakavigirwa chapo ndepapi tine makomba akacherwa nemachaina kuzasi uko makomba akacherwa nemachaina kuzasi uko kutori neminda dziriko ndoko akafushirwa munhu nemashanga saka zvinhu izvozvo zvinoda kuti zvinyatsoferefetwa tine mota dzepolisi dzatomboya kunoku dzatendereka dzinokwana kuita 4 dzatomboya kunoku ndosaka muri kuona ndine vakuru vedare vatibata kunoku ndinotendawo mhuri yezimbabwe nekubata kwamaita but dai zvakwanisa kubatsirika zvafambawo mune zvakanaka mumwe wedu amikutoona ari kutenderedzerwa mota akatofawo nezuro akatoita zvekuzviuraya akazvisungirira muzuva ranezuro munhu watiri kutotaura akazomwawo futi roga nezuro futi saka vanhu 2 watiri kutaura uyu munhu akauraya mukadzi wake akaita akauraya mukadzi bva amwa roga kudestroy evidence uyu abva azvisungirira nekuda kwakuti aidzidzisa mukadzi wake mota ndobva mukadzi wake ndobva adhuma
ndobva aramba aida kudzidzisa mukadzi wake mota futi, ndobva azozvisungirira futi vabereki vake nekuburikidza kuti vanga vada kumuendesa kuyare remapurisa. Makombi hadzina mapower steering, saka akaudza mukadzi wake kuti 10 apa. Mukadzi wake paaida ku10 apa akatadza ku10 nekuda kwekuti mota inenge yakaoma power steering. Mukadzi wake ndokutadza ku10, saka pabridge apa papa nemota 3, papa newana 3. Wana 3 ava vakakwanisa kutiza 2 ndovanga vari vahombe. Pakasara 1 mwana mudiki-diki, nongozozera revana vadiki. Akatadza kuti ase kutiza nekuti mwana mudiki. Handiti mwana mudiki zvakaitika kuti zvokuti angoramba akangomirawo abva azonotsimbirirwa nebhamba remota pabridge ipapo, ndobva atyoka kubva pawest pana, vatyoka pana, vatyoka apa, vatyoka futi nepazasi apa. Saka zvakaitika mubereki wake ndiye akamubhadharira mari yekuti mwana akwanisa kurabhiswa. Akazotanga kuda kudzidzisa futi girlfriend rake futi rere futi mota nebhenzi yababa wake kuburikidza kwokuti nyaya yanga yapedzwa kumapurisa, mari dzabhadharwa. Baba wake akati iwe uda kudzidzisa futi munhu akakwadza futi mwana nemota, uda kumudzidzisa futi mota, saka unokuripotera kumapurisa ndokuzvikira mumba. Handiti mudining, azvikira mudining mumba, pari munhu akadambura tambo dzemaadapta mumba, akazosungirira pabhimu yepamusoro pemba, akazosungirira muhuro ndokuzviuraya. Vanhu ndokuti ngatichiti stress inenge yapera, anenge asina hasha, rega tichite se tikwanise kuchitaura naye, timunokere, timudezo, chibuda taure tese. Ndokuna kugwejenura hwindo nokupaza madhoo, kozi vainoka vachinzwa hapana kudaira, ndokunonoka dhoo nokunzwa munhu asi kudaira, ndokunogwejenura hwindo nokupaza dhoo, ndokuona munhu atogonya kudhara, furo rakazara pasi, munhu atozviuraya kudhara. Ndozvamuri kuona mhuri yeZimbabwe zvaitika apa, munhu akazviuraya nezuro nekuda kwokuti aidzidzisa mudzimai wake mota. Kuno ZRP Canon section veukama nemalocal residents vari mubishi kutsvaga bhodhi yaTabeth Jasi iyo isiri kuzikanwa kuti iri papi. Nzvimbo dzese dzekuchesa dzakasiyiwa dzataurwa nemushakabvu David APONDA ari murume wacho zvakare mutumbi hausi kuwanikwa. Ticharamba tichikupai maupdates on our part 2 of the story kuti zviri kufamba sei. Musakanganwa zvakare kuuya mucomment section nemuono wenyu kuti murume kana aramba mukadzi kokuzorwadziwa kunozobvepi kana mukadzi uyu akugara zvakanaka. Zvakare murume ungazviurayira here mukadzi kana wamubata red-handed neboyfriend. But please don't forget to like, share and subscribe to KuDzivarasekwa Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.